Hi guys, welcome to Mfambanyore TV. Tom Jones, achinyomba sniper storm. Magidezi watu wa nemuta, chiyenda unoona mkazi ni mwana. Usaite kubaiza iwe mfana iwewe. Andizi utuna tukudi guys, see full video. Mtuza utuna tukudi. Iwe sniper stonyen iwe. Sniper stonyen. Sniper stonyen kamu gweje kakuko wapu wapu. Usarege kutu ukwizo uchipo. Wakamiti someone over it. Uchengete umwana upoto chi drive uchinono umwana neka skoro koro kawapiwa na dora kawapua na USB na gun lighter chifaka mwana wako wose kuchengeta chako cha unogona kukumbira moto chako cha unogona kumhanya mhanya ma street uchinyora ma message ukumbira moto kare kumbhayo iri kutora mkao ine ma situation ayo itawo zvokuita kuti uradze kuti chikorokoro chako chawapuwa ichocho chisesekedza wakananga kunoona mwana wako okwidzo wechipa mbogaro pamadha city hati mapuwa here chikorokoro chamaichemera naye aseko chasara kuzosvigwa mukosho mungoita vana mai nini mose zvipere nai chaunochi.